Right in Zimbabwe, welcome all to Bombshell Television. Musha my latest musha zvino pisa zvega. Kana uri returning subscriber, guys, you are amazing. Mukuti pa amazing support pa each and every video ratiri kuita se ratiri kuuploada. Tasara ne 70 ma subscribers kuti tisvikitse 10,000 ma subscribers, guys. Please, kana uri munyowani pana pando kumbirisisawo kuti uite subscribe. Right, pane nyaya ndauya nayo isikadonyanya kupedza nguva. Nyaya iyi inyaya yandifadza, inyaya yandibata kuti ukaona vanhu vari same company kana kuti vebasa rimwe chete vachipraisana zvinhu zvakakosha izvozvo. Kana for example kuona japresa achiendorsawo kilati hani unotonakirwa umwe mafanziwo anobva ungana. So nyaya itika panapa ndine post yandinayo yasekuru Kanengo. Muri sei vazukuru, sunungukai kubatsirwa namunisi uyu muzukuru wangu ndakamboshanda naye anogona. Guys, imagine uri semubasa nemunhu asingarwadziwe newe. Sekuru Tasvu ngasara zvikanzi wazukuru sunungukai kuenda kuna uyu anogona kubatsira ndakamboshanda naye mwana wangu. Imagine guys, rudo rwakaita seiroro. Saka kana uri mumwe ane dambudziko rake raanoda kubatsirwa nenzirawo dzechivanhu, kune vanozvitenda, kune vanozvibhilivha, Phillip Munisi namba dzavo ndo dziri pascreen idzo, vanongokuitira munyati wacho. Auya akanakira kuti interview yandakamuita ndeiyi akubuda pascreen apo. Kana asingazvigone anogara atokubudira pachena kuti ini wangu izvi handizvigone izvi sange zvemashiripiti. Saka interview yake munyatsokuiongorora, munyatsekuinzwawo. Kana takabatawo dambudziko rako painterview yandakamuita musi weSaturday, ungomubata panhamba dziri pascreen idzo okubatsira. Inini hangu maonero andakaita nevamwe vandisingazokwanisa kushuta bhozi maronda acho wamwe ane makumbo asiri kupora, tori nemaronda ekuti aidisturba vanhu vakawanda pamaviewers edu neYouTube guideline. So watch, handakasvika achibatsira vanhu vakawanda stereki. And pavanhu vese vandainterviewa so far, uyo ndiye wevanhu vandorekomenda kana kuti vandoti sunungukai amana munyatsoenda. Kana ati ndozvigona ukangotedzera zvaanenge audza kuti 3 days uchidai ukazoonawo zvaramba pane zvabaizika. But mubatei panhamba dziri pascreen idzo, mumbonzwawo mozoya muchipupura in the comment section below kuti makafambawo sei pamakaenda kuwadzana 6 kunoita se kunobatsirwa naye. Inini hangu ndakaona anogona because vanhu vanga varipo ipapo nekupupura kwavaiita. And mazano hatichade manje kushuta vanhu takavhara face because vanotanga kuti hey drama iro, kugadzira kuda kucreate attention. But kana waane dambudziko zvako une dambudziko zvekuti vanhu vari kucreate attention kana kuti sei, I don't think kuti unonyanya kuzvitarisa kana ukamhonyatsosvika pamawani. So guys, mubatei.